Right, vadiwa vatari tinokugamuchirai paNhimbe TV apo tinokupai zvirongwa zvakasiyana siyana, hurukuro dzakasiyana siyana, nhaurwa dzakasiyana siyana dzinoitika munharaunda yedu nenharaunda dzakatipoteredza. Chinangwa chedu chiri chekudzidzisa nekurayiridzana kuti tikwanise kuziva zviri kuitika kunze uku, zviri kuitika munharaunda, zvingave zvinofadza, zvingave zvinosuwisa, angave matambudziko, dzingave nyaya dzekufara, munodziwana paNhimbe TV. Tine chirongwa chatoda kuti timbokurukura nababa vatinavo muzuva ranhasi, tinzwe kuti nyaya yavo yakamira sei. Baba makasimba here? Isusu tinofara. Zvichida vazhinji vangade kuziva kuti munoitwa ani, munogara kupi, nzvimbo yacho iri kupi? Nonzi Edison Machaya. Kana muchikwanisa kusumudza inzwi kuti vari kuona vakwanise kukunzwa. Nonzi Edison Machaya. Ndinobva ndiri kwaTikitiki muMaplot, paManda Primary School. Ndauyawo nedambudziko rendinaro. Alright, kudambudziko regai tichasvika, toda kuti tizonzwa hurukuro yenyu kuti yakamira sei. Tangoti tingonzwa kuti mabva kupi, zvakamira sei. So baba, taona masvika tadeedzwa nasekuru kuti tiuye tikurukure nemi. Ndotenda. Taona masvika. Chii chakusvitsai panapa muzuva ranhasi? Dambudziko riri kumba wangu. Dambudziko riri kumba wenyu rakamira sei? Kana muchikwanisa kumbotitsanangurira muchidimbu kuti tinzwe kuti dambudziko raita kuti muzobva kwaTikitiki uko kuti musvike kuno rakamira sei? Kune mwanakomana akastroka waane 3 years. Kozoita umwe mukomana mudiki wacho akurwara pfungwa kwe7 months. Ndamboedza kubatsirwa nevamwe vachinzi ndozvigona svikira mari yakutopera. Chimbotitsanangurirai baba kuti tanzwa muchiti kune mwana akastroka. Timbotangira ipapo. Makamboenda here kuchipatara? Ndakamboenda naye. Kuchipatara zvakanzi kudii? Kuchipatara chinzi anofanira kumboita masesheni sandudza makumbo ake mbofamba pamwe naye. Hazvisi kuchinja? Hazvisi kuchinja. Tobva taenda kundobatsirwa futi madzibaba. Madzibaba akati dhuru izvi hazvidi chipatara, zvakuda vanhu vanokutakanura izvi. Umakati tinogona kutakanura tobva taisa pauri iwewe. Pana baba? Koitai bibi futi kuti munotakanura mamboisa pandiri futi. Asi saka gadziraika munhu takanuraika zvibveka pari pano. Hapana. Tikata toparadzana, hapana takabuda. Saka dambudziko iri richitanga, ndanzwa muchiti mabva kwaTikitiki. Ndo kwamakakurira here kwaTikitiki, uye dambudziko iri rakatanga sei? Zvakambotanga sei kuti mwana azostroka uye kuti mwana azotanga kurasa njere? Ndakakurira ndiri kunyanga, ndakaroora mukadzi achigara kunyanga village 16 Bronzebell Hotel. Ndiko takabekera musikana nemukomana akastroka, ndakatedzera mashure memukomana Bronzebell ikoko nyanga ikoko. Ndo patazobva nyanga ikoko tobva taidi paBrazil paKwesa. Zvikatazotama futi paKwesa tobva taya paBrazil paTikitiki apo ndichishanda paTikitiki apo. 99 paTikitiki apo. 2000 pandakazotatoraona munda. Svika takatogara pamba ipapo ndo pakatangira mwana iye mukomana wakustroka iye. Vechitu ndobva patanga futi mukomana mudiki wacho futi kurwara njere futi. Kurwara njere aimboita basa rekubata mhuka yemusango, nungu, nguruwe achitengesa. Zvisira paya zvokubata mhuka zviya atosiya. Atora demo bvatema imbwa ndobva. Patema imbwa bva yafa, bvatademo ndo kuzvitema futi bva tora demo racho. Ndakanza imbwa ichitema usa kuti wow! Ndibva mhanya ikoko ndinoona iye atogara pasi akuda kutozvitema imbwa yatorara uko yatofa. Ndakatovhura demo riya. Chachirota maenda kuona. Akora kwamada kumboita sei. Kozotema imbwa ikafa. Izvo akuzvitema futi wakuti. Ndakwanda simboza zvinombofamba sei kuti. Ndomatangira zvakaita ngona zvanje. Ndoenda kune vamwe vakanzi no sisi tinogona kudzikamisa chete hatigoni kuzvipedza beta. Sisi vakadzikamisa zvishiwa Unasari pamba ipa vangogara. Kugeza agezi. Chikafanwa nje, kugeza agezi. Mangwanani adai.
Nyangwe shamwari yake nyangwe isi saberi kwacho atombodaire. Unakangogara chiri. Munezuro akatotanda asina bhusi kana mbogeza hana kana chi. Akatonewa nemvura kutobva kutandi makuseni kubva kumba makuseni. Kuzodzoka futi kumba amtaundi munomu. Akazodzoka kuma za mapasi 5. Wakazosvika kwa zuva ratopitsva. Aibva kutando. Ko veukama venyu imimi vane here zvavari kumbotaura maringe nenhaurwa yamukusangana nayo? Veukama vazhinji veukama vangu inini vari kutete kuMozambique, vamwe vari kuShimoyo. Sisi vakaroorwa kuMaringwe. Saka ndine nguva isati ndamboonana navo be veukama ivavo. Kune hama dzangu dziri kuno kune dzimai. Vanatezvara vangu vanatsano vanamai dini vanani ndo hama dzenadzo kuno. Saka nhaurwa iyi semaonero amuri kuita wenyu nemanzwiro amuri ndanzwa muchiti makambofamba. Nhaurwa iyi haingangodaro here ichibva kudzinza rekwenyu ramakaberekwa iri? Pamafambiro amakaita imini hamuna here zvechiwa nekuti ndambonzwa muchiti aizva zvichade chipatara zvaakuda vanogona kudzikinura. Pazvakanzi hazvichade chipatara zvaimbonzi zvii zvacho izvozvo zvisingade chipatara? Chii chakaitika? Zvaitaurwa zvinhu zviviri zvitatu ndopakundinetsa manje. Ndikasvika pamwe inzi wana wako akanonga chiro chemunhu wese. Saka munhu wacho akanongerwa wacho ndiani kondinoripi kana anzaiwa ukatanga apupura kuchipupura chikukomana hapana chapucharorirwa ipapo. Ndoenda futi pane mumwe aiwa zviri kubva kudzinza rekwenyu izvi. Imini baba dzinza rekwenyu ndiko zviri kubva. Chizvigadzirisa izvi hapana chabuda. Ndoenda pane umwe kanzi umwe wacho yayo pane munhu aimbovhima naye. Ndepamwe wapo pane munhu aimbovhima naye aimboya kumba kwenyu achimudaidza kuti ade ndovhime. Munomuziva here? Ndikati ndinomuziva here mufana anogara kwaMashumba. Kwanzi ndakatoita mufana avheke pfungwa. Ndari ega anobata mhuka muri ari wese naiye habati mhuka ndemumoyo. Ko uyu usitoroka uyu zviri kunzi izvo zvekumushava munhu yose kuti aratidzi uyu aiwa akabambudze munhu ende mutaure nemunhu wacho akabambudza wacho ende mabvunze mwana iyeye. Saka ndichaziva zviri manje uye kuti ndezvekumusha kwenyu uye kuti ndezvekuba. Saka handisina chaichaziva be zvotoda notoziva chaiwo manje ndondondipedzera. Ko imimi muchikura ndikunzwa mukutaura pane vakambotaura zvekumusha. Hamuna here zvimwe zvamaimboonawo mukukura kwenyu kana kuti kudzinza kwenyu? Hakuna here vamwe vakamborasika pfungwa nevamwe vakambostroka muchikura muchiri kuMozambique musati mayo? Tichiri kuMozambique kwataigara kwacho taigara kuShimoyo. Hama zhinji dzadziri kutete ndokwedziri. Saka kuti ndizoonawo zviri kuitika kutete uko ndiri kuShimoyo kwahandisati ndaisazvo rangu ba. Asi baba aitaura kuti ndo sekuru wangu ainge ari n'anga hombe yairombesa dzimwe n'anga kutete uko. Ndichiri kudiki ipapo. Sekuru wangu ndi baba iye. Sekuru wangu ainge ari n'anga hombe yairombesani nadzimwe n'anga. Ndo zvandaingoza chete. Zvokuti kune munhu akarwara akatisungirira kana kamapoizeni aizvo zvabudhara anambobvira zvitaura. Baba vari kuera izvezvi? Usaziva zvinezvi makore acho awanda. Makapedzisira kuonana nawo? 2009 ndokumakapedzisira kuonana nawo. ndopedzisira matambudziko ese aya anga asati basa nani. Saka sekuru venyu ava vaitaurwa imimi hamuna kumbovaona? Makazokura pa hamuna kumbovaona? Hamuna kumbovaona pakura kwese hamuna kumbovaona ba takatotama tichiri mudiki kubva kutete kuenda Shimoyo. Hamuna kumbovaona ba iko. Chimiro chawo ndomboziva. Asi paitaurwa pavanga vachiri vapenyu here sekuru avo? Pamaiudzwa nababa kuti sekuru vairombesa dzimwe n'anga? Vanga vatofa kare kare chinzi vakatofa kudhara vatosara mai chete. Mai vavo ndivo vandakaona. Saka baba havana zvavaiitawo kana zvekubatsira kana zvekuchiremba? Vanga vangori munhu asina zvaanga ambosirwa nasekuru? Notonzwisisa kuti vamwe vana sekuru ka vanozongosiyirawo futi kuvazukuru. Saka baba kuna baba zvazvakamira sei? Kuna baba uyu chaingoenda kubasa kudhakwa chete ndokwandaiona. Hapana chimwe chaimboita kana mubadza kuchera mushonga asambopinda musango ba. Chakune mwadora akapedza kumwadora akadzokera futi kubasa kuya kunyanza uko unosvika Masvipi ndiko kwanoshanda mundaraunda.
Saka tanzwa taona masvika panapa. Chii chazoita kuti musvike panapa? Kune next day togara naye kwateketeke. Yakasangana adzimai vangu vachienda kundoraura bvanza mama. Ndikuona kuti mhuri yenyu manetseka nayo madaidza. Asi ndaona kune vamwe vanobatsira. Vari tu vana mai vavo. Vanobatsira upi vari muvhengeri ikoko. Namba dzavo munoziva mangwana ndokupei mai Judi. Ndobva yana topuwa namba dzedzi. Ndobva ndafona wani namba dzacho dzakauya namai vavo. Dzakauya nadzimai vangu dzapiwa nefriend yavo. Ndobva ndafona. Ndobva wadaira. Vanzaiwa mirai tikupei namba dzinavo vanhu vanobatsira chachao namba dzavo ndokupai mai manje. Ndobva ndapiwa ndobva ndakandirwa foni namba dzedzi. Ndobva ndafona nezuro. Bvanza siti ndiri kuHodevari. Handisi kwaRusavi. Munogara kupi? Ndinogara kwaRusavi. Asi tiri kwateketeke kumaPlaza. Vanzaiwa ini handisiko kupi. Nditori kuHodevari. Asi muzofona mangwana. Ndasingazofona late kuma11. Ndobva radzi uyai kuvhengeri. Namba R18. Ndo maona ndichisvika kuno. Ndo mafambira amaita. Mafambira andaita iwa. Vadiwa vatariri, tsanangudzo yapiwa nababa Mainzwa. Dambudziko ravainaro Marinzwa. Tambozamawo kuti tinzwisise kuti kuchipatara vakaenda here, kwakanonzi chii. Vatsanangurawo zvavatsanangura. Ende vatsanangurawo kuti vane vabatsiri vamwe vavakamboona vakavatsanangurira zvavakatsanangurirwa. Chishuwo chiri chekuti isusu pabasa pedu apa tinenge tichida kuti mhuri yeZimbabwe ibatsirike, matambudziko atiri kusangana nawo aite mashoma. Kune vazhinji vatinoona zvichida vamwe havanzwisisi nhau dzechivanhu. Vanenge vachiti haisi tiri vatenderi, tiri maKristu. Hazvina kushata, asi zvakangonaka kuti mutore mukana wekuti munzwisise uye mudzidze kuti nyaya idzi dzakamira sei. Zvanaka kuti baba vauya vega muzuva ranhasi, havana vadeedza. Idambudziko ravari kuti ivo vane nguva vachiona kumba kwavo. Saka muzuva ranhasi vauya kuti vazobatsirwa. Sekuru, baba vasvika, vane nyaya yavainayo yavatitsanangurira. Zvichida pamwe pane zvimwe zvasarira, togutsikana kuti pamwe zvichazobatika nekufamba kwenguva. Pasvika baba, zvichida vati vakambofona nezuro, handizvo kuti vakafonera imini. Baba vanenge vakatanga kufonera kunhembe handizivi. Vanenge vakatanga kufonera kunhembe FM. Ndobva vakazopiwa namba dzangu. Ndobva vandifonera shuwa ndanga ndiri kuZindi kwaHodevari. Ndikati maybe what's happened ndinooneka mangwana ndichireva nhasi. Saka watosvika futi ndauda kugadzira kuti ndibude kuenda. Ndiri murwendo rwekuenda. Ndinonzwisisa kuti vamwe vanhu vanoti matare tinovhara muna November. Ndizvozvo. Pana akatombobvunza kuti ako hasi November here uyu. Ndinonzwisisa vamwe vanhu vanoti matare tinovhara muna November. Asi munhu kana asvika ada kufa, isusu hatimiriri November. Tinokwanisa kubatsiridza tinokwanisa kubatsiridza munhu dambudziko rake. Zvakafanana kana nyangwe iri ngozi, haitadzi kukuurayai nekuti tiri muna November. Chiri chikwambo hachitadzi kukuurayai nekuti tiri muna November. Saka ndosaka maona baba wazondifonera vachisvika pano. Saka tikakwanisa kutaura navo, hatina chatati tavabatsiridza, ndatendawo. Sekuru, tiri ipapa ndokumbira kuti matibatsira kuti chinomboita kuti muna November matare avharwe. Chino tinoona kana kumadzimambo, kune madzimambo anotovhara matare muna November. Isu pabasa pedu apa tinoshanda zvekare nemadzimambo, tinoenda kumatare tichinotora nhau mumatare. Kune vamwe madzimambo pari zvino vakatovhara vachiti mwedzi wambudzi. Kune vamwewo zvekare vatinonzwa zvekare vachiti aiwa, kune nyaya dzekutoti hatikwanise kumirira kuti November apere sekutaura kwamaita.
chii chinomboita kuti November titi matare anovhagwa? Chii chinechiitika muna November chinovharisa matare? Ya, rega ndisanangure nechidimbu chidiki. Chinoitika pamutemo waNovember. Mutemo waNovember kana kuroorwa chaiko kwevanhu hakutenderwi. Zvichitaura kuti pasi chigare chedu chinotaura kuti hatitenderi November havakwanise kunge achishandwa nevanoita chiwani. Asi hedu isusu kuri kwedu kunyanga hatikwanise kuvhara matare, asi kune vamwe vanokwanisa kuvhara matare. Saka muchidimbu tinotaura kuti November mwedzi usiri wekushanda hausi mwedzi wechiwani, mwedzi wavanoti mwedzi wembudzi. Saka vanovhara end of October, December vanhu vachivhura matare. Asi kwatiri ukauya tinokwanisa kukubatsira nekuti hatingasiyi munhu achifa. Ndo chidimbu chandingakwanisa kukupindurai. Saka dambudziko rababa ravauya naro iri zuva ranhasi rinobatsirika here? Toda kutozonzwawo kuti chii chavari kusangana nacho. Notunzwa kuti vazenge vava kuti mwana akazotema mbudzi, umwe akastroka, ane 3 years astroka. Dambudziko ravo iri rinobatsirika here ravauya naro muzuva ranhasi? Ya, dambudziko rababa rinobatsirika. Asi nyaya iripo ndeyekuti urwere wakahuregerera wemwana wekustroka. Sekunzwisisa kwangu ari kunzi ane 4 years astroka, handiti? Saka kune mumwe mawaitomboenda. Asi chiripo ndechekuti baba ava waifanira kunge wachitaurirwa chokwadi nemamiriro akaita nyaya yavo, nekuti kubva waine 12 years wachibva kuMozambique kune family yavo wachizodzokera muna 2009 wanga wane makore mangani kuti wadzokere kumba. In fact dzinza ravo nderechiwani. Saka chiwani zvachinoita, madzisekuru aya anogona kuuya kunobata kuwazukuru otanga kuvarwarisa, handiti? Kuitira kuti uyu baba atondere kudzokera kupi? Kumba. Saka ipapo pakasanzwisisika. Zvichienderana futi kuti uchiremba hwanga huri mudzinza mavo hwanga huri hwakachena here kana kuti hwanga hwakasviba, handiti mapanzwisisa. Saka izvozvo zvinokwanisa futi kuataka pavana. Nekuti fungai kuti dambudziko rababa ava riri kuataka wanakomana chete chete, asi wane wana wasikana. Ko wasikana harisi kubata, wasikana wakaroorwa zvakanaka, asi wanakomana hapana akaroora, wese ndo wabva wapindwa nedambudziko, handiti muri kupaona? Saka zvichireva kuti baba ava waifanira kunge wakaenda nemhuri ichiziva kudzinza, yaifanira kuziva kune vamwe, even kana kuchimoyo ikoko kune vamwe. Nekuti kubvunza kwangu ndewekuti makazvarwa mega here mimi baba? Ndazvarwa ndagamba, kuna sisi variko, sisi vakaroorwa ikoko chimoyo ikoko, ndakatosiya variko chimoyo ikoko, ndovandava ndagamba. Makazvarwa muri vangani? Tomboti vamakashayika takazvarwa tiri 2. Kuna mai vangu vakanibereka, takauya tiri 2. Ule mukadzi wechi2 akatorwa nababa ndova kune 5 tatowanda. Kune 5 wakomana? Saka zvichireva kuti family yenyu iriko? Asi imimi ndimi musina kukwanisa kudzokera kufamily yenyu? Ndisina kudzokera kuba ikoko. Tongoti ndimbe baba ava mushonga mukuru, tisina kuti tawapinda kunowarapa, kuri kutaura mushonga mukuru ngavatakure mhuri yavo wamboende nayo koiratidza kumusha, ikaenda ikanoona kumba, I think inorapika.
nekuti ndokune n'anga hombe kumba. Wanozive kumba, wazive kune vamwe, ndo mushonga mukuru. Pamaifamba apa baba makambosangana here netsanangudzo iyi yekumbonza mhuri kana kuti vana vanoda kuti vazive kune dzinza ravo, kune dzinde ravo, nekuti tinomboonawo zvekare kune vana vanotonzi vanotonetsa kana asiri mudzinza rake, asi kungotsika paivhu repamba pavo mwana iye anobva aita zvakanaka. Amenoti pamakambofamba imimi makambosangana nazvo here? Pandakambofamba ndisati nangu ndasangana nazvo baa zvokuti munomboenda nevana kumusha, izvo zvasati ndasangana nazvo ma. Asi kunze kuti vanhu vanonditi mhepo dzekumusha kwenyu, vamwe vanonditi wakaba. Ndochienda kune munhu akabirwa, onditi shuwa mbudzi akasungiwa sikakare. Uri muzukuru wangu nhingi asati ashaika, ndo pakabuya mbudzi iyoyo. Saka mbudzi iyo takuda mari inokwana kuita mechii $70 pambudzi iyoyo. Ndikanipa $70 ndochitaura mbudzi iyo yanga iri mbudzi yemasungiro. Baba vazvoti anga iri mbudzi yemasungiro. Saka ini ndakaturira kumasungiro acho, waridze masungiro ndo andakapira kuti mbudzi iyo yakabiwa. Saka zvayakabiwa chiteera imbudzi. Waridzi wacho ndirape mimi ndimuridzi wacho imimi. Ndimuridzi mbudzi yamakapiwa masungiro ndimi. Kwa pakazoturira waridzi wacho ndiwapo. Anza izvo zvokuenda mundibvudzi. Ndati ndizvo zvakaimari iyo. Madzimai ndo zvekutaurwawo. Tikadzosera mari achataura futi kune vakuru wavo vakapiwa mbudzi dzemasungiro. Kuti vakafa vakuru wacho vanongovaturira futi kuti vakuru wei mari yembudzi yanga takashaya yadzoka. Munhu ngaite zvakanaka, munoona munhu uyu achiita zvakanaka. Hazvisisi zvakumusha bacho, zvaapa panotsanangura kuti mbudzi ndedzemasungiro. Tokuda $70 tikumbire futi kuti waridzi wakati wamasungiro waya ndiwo anozodzeka achigadzirisa kumunhu ari kurwara stroke wacho. Ndo stroke wacho. Saka mbudzi makabvisa here? $70 makabvisa here kuti muone kuti mwana anopora here ndapo? $70 asati abvisa bai. Patakati mafoya mazva mwegore rapera here. Kuti mari yemadzimai ngatitenge titimboendese imwe mari apa. Madzimai akazi aiwa kwete ngatitengera mutanga grocery redu. Saka taona kuti tikapikisana chakumisa takutorwa mumba. Ndakatedzera zvakataura mudzimai katenga grocery nhasi mari dzapasina kuti. Imimi pamogara pamba penyu here ndimakapavaka here? Pamba pamwe nditakatopavaka. Totanga tovaka, totema miti, tovaka nemiti pesi pala. Tanga totema sango ranga riripo tovaka dzimba pala. Svikana nhasi. Saka kubva ipapo hamunozombodzokera kumusha? Hamuzombodzoka futi kumusha. Pemiti ndakatora wadhiye mukadzi wese toteyo. Ndarangu pemiti dzakazoitiswa nemashaka. Hamuzombodzoka futi kumba. Chandiri kuona baba imi munokwanisa kumbodzokera kumba newana. Ndo dzidziso yandingakudzidzisei. Hazvisi kuda mushonga, hazvisi kuda munamato. Mushonga mukuru, tsvagai mari mutakurane nemhuri, handiti muende kunotsika kumba. Wazive futi paumba pasekuru wavo kuchimoyo ikoko, handiti tisingatauri zvekutete. Wazive kumba kwasekuru wavo paumba penyu imimi. I think mhuri ingaite zvakanaka. Muchiri kukuziva here? Ndikupaziva chimoyo mane makore mangani mabva kuchimoyo? 2009 kazvinezvi kana 20 years kuranga zvino. Hatisati. Asati. 16 years. 16 years. 16 years. Imbodzokerei kumba nemhuri. Nekuti wekustroke akatanga achistroke here? Ayo.
anotanga chistroke baba. Akamboshanda. Kushanda aisashanda bwana. Angotendera mabhawa chete. Sisi ngori mumagadheni bamba. Iye aisashanda bwana. Angotendera nembwa chivhima chete. Asanga asina kusvika pazera rekuroora here mama. Haana asvika pazera rekuroora here. Anga asvika pazera rekuroora but haana kuzongoroora svikira anozotorwara kudai. Saka kungostroke asi anotaura heka hake zvakanaka. Kutaura zvakanaka aitogadzira muhomba bambera neroko waniso rimwe kudai. Achigadzira nebadza muhomba twake so. Saka pautaurwa nyaya yekuba iye ari kuzvidaira sei, ari kupindurawo sei panyaya yekunzi wakatibira mbudzi because munhu ari kuziva zvaari kuita. Zvembudzi asi kuramba ma. Ari kuziva kuti wakatora mbudzi. Ari kuziva kuti wakatora mbudzi. Tondobhadhara here kwanze he. Mabhadhara here pamanganoita zvana. Wakatora mbudzi kupata kuvhunza iwe after 3 years. Ndikana pari chinhu chemunhu chavakatora taura tindobhadhara kwairegerei kutaura nguva dzese svika makore kuwanda kudarizvo. Dasiri muprofita akatiudza kuti mwana ainge araurire pane pakatora mbudzi yemunhu. Dasiri akatiudza kuti iwe uchiramba chingonyara sei. Shuwa baba. Ndaimotaure navo. Ndakanotaura navo zvishuwa kati mbudzi ndiyangu yakabuda zvishuwa. Asi kakare. Zvibvisa mari iwe vanoita zvakanaka. Yakubviswa mari iwe anobva aita zvakanaka. Ko uyu wekupenga akaba futi. Uyu ndikunzwawo nevamaprofita. Kunzwa. Zvichinzi izvo. Munhu aivhima naye. Ndiye akamushereketera. Nyaya yacho ndei yakamushereketera munhu aivhima naye wacho. Nyaya yacho ndeyekuti wakafamba wese musango haasi kubata mhuka. Kana akudzokera kumbari ega ndopaanobata mhuka. Aisauya nemhuka here mumba kwenyere. Ndikati pampa yaigona kuuya nenguruve. Pampa yaigona kuuya nenungu. Yakakura kudarizvo. Saka raine munhu iye hapana chaanobata. Asi kana aega akutobata mhuka idzi. Akuuya nadzo kumbari vanhu. Ndizvo zvakwanzika izvozvo. Achazivi manje. Saka zvinoitwa sei kanzi tinogadzirisa. Tsvagai mari yakati. Tozodai. Tozoenda mumvura. Tonyikana mumvura. Zvonyikana mumvura zvomuda kubhabhatidza inani ndinangu. Ine mai handichaendiko bai. Ngei kati kuenda ikoko ndozonyikwa mumvura inini ndokurapa kwacho ndonyikwa mumvura kubhabhatidza mwana wacho nyikwa mumvura futi. Saka zvinobuda here zvakadaro. Ini ndakatora mati ndichadzokeri futi dai. Ngatogara ini. Ndofunga mashoko ekupedzisira ndeyekuti chandangokutaurirai izvo munenge mangonzwa kune vamwe hatingashandi nezvazvo. Asi dzidziso hombe yandinokupai, tsvagai mari mukwanisa kuenda kupi kumusha nevana. Vana ngavazive kupi kumusha. Zvichitenda tichagona kuenda kunoona mhuri yenyu. Tosvika paumba penyu. Kana tine zvatinenge taudzwa, tadzidziswa, tichakutaurirai. Asi chandokudzidzisai panyama ndechekuti endai kumusha. Wana ngawamboende kumba. Amen. Manzwisisa? Matenda. Nekuti hakuna munhu akazvarwa ari ega. Asina family, asina dzinza. Handiti? Munofanira kumboenda kumba newana wazive kumba. Ndofunga pamwe pangatangiwa upenyu hutsva, upenyu hunyowani. Ndatenda. Tinotenda nadzidziso yenyu. Kwakamboya asikana 2 vakaroorwa vana vangu. Vakava vari 2 vana vevasikana vakaroorwa. Asi vakazi kumusava kutaura shoko kuti baba, toda kutsvaga mari. Timboende tese kumusha. Saka ndakatadza kuziva kuti vana vari kufunga chipa. Chida pamwe vakasanganawo nazvo mukufamba kwavaiita kuti muri kufanira kumbosvika kupi? Vakasangana nazvo. Kumusha. Utsanangurwa nasekuru izvi. Aiwa, saka regai tinzwe kuti nyaya yacho yakamira sei. Tanzwa zvichinzikana zvikatenderwa. Kwakumbosvika kwakuona vana nemamiriro azvakaita. Izvo zvinenge zvakubva kuna sekuru teda kunzwa kuti
vanenge vataurirwawo kuti chii sekutaura kwakaita. Asi dzidziso hombe yandatobatawo neniyo ndeyekuti vana vanzi vanofana kudi kumbosvika kumusha. Saka pamwe mukatobvunza vasikana vahombe vamuri kutaura vanogona kutokudza kuti aiwa baba tinewo kwatakatoudzwa kunzi ndoendai kupi kumusha. Hatizivi, asi pamwe mukanyatsovabvunza kuti vanangu pai pamaibhotara nyaya yekuti toda kutsvaga mari tiende kumusha pai mainyatsorevei zvazvabva kupi. Zvichida vanogona kutsanangurirai kuti tine matakambofambawo baba kana kuti tine matakambobatsirwawo tikangoudzwawo futi nyaya yekutsika mumusha. Saka regai tione kuti dambudziko renyu racho rinofamba sei. Tinenge tichingotierana naro kusvika pamunopedzera totonzwa kuti zviri kufamba sei, nekuti ndatofarawo kuti matoya mutaura kuti hakuna akakupaiwo nhamba akati muuye kunoku mubatsirike. Tinongotarisirawo kuti tinotendawo kuti vamwe munodi munobatsirika. Ndo shuwiro yedu hombe iyoyo yekuti dambudziko ramuinaro ribei. Chokwadi tibatsireyo asekuru, dambudziko rinotenderedza musoro. Nayo tatenda sekuru. Nyaya ndiyoyi, muzukuru ndiye, dambudziko racho ndiro raatsanangura iri. Atofunga tichaita kuti timboende kumba kwawo toenda nawo tonoona wana tonoona urwere huriko. Saka mhuri yeZimbabwe ngaisati taenda kunorapa. Taenda kunoona vanhu. Tiri kuenda kunoona zviriko. Ndizvozvo. Tinoda kuenda kunoona zviripo. Kana taona zviripo tozotangira ipapo. Taona kuti tinozvikwanisa here, nekuti isusu hati tinogona, tinoedza. Ndizvozvo. Hatigoni asi tinoedza. Saka tida kumbonoona kuti kwakamira sei. Aiwa tinotenda. Ndo mashoko. Tenda.